kusangana zvekare kwataita paCulian TV muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare manje nema updates manyama. Iko zvinezvi zvinhu zvandiri kuona panapa unoziva kuti pese pandinosangana nevanhu veZANU-PF vakutanga kuataka munhu, izvozvo ndakuzviziva because matactics avo avanoshandisa papolitics akadhakwa akaneta vanoramba zvingotsokorodza vanotanga zvinhu zvacho vanoita zvekudzidziswa, saka vanoita neformula manje. Now ndasangana this certain guy panapa achitaura reaching my desk has it that Hichilema recently hosted Sevia Kasukere and Walter Mzembe, former government of Zimbabwe ministers, in the force guide of consulting on the country's energy challenges. Details are that he promised to fund them to unseat the president of Zimbabwe. Very funny. Very fun. Let me tell you something. Nyaya dzinoitika kana zvazvo zvepolitics, I don't know why vanhu veZANU-PF very uncomfortable nekuti zvoni pakataurwa nyaya vanotanga kufunga kuti zvoni vakuda kuita zvinhu zvokuti vada kubvisa president wedu, vada kudai. So imimi kana makazvitarisa nepfungwa dzenyu dzakakwana, imimi munofunga kuti munhu anonzi anobviswa nguva yemaelection isipo here? Munhu kana achitobviswa nenyaya yekunzi nguva yemaelection isiriyo inenge iripo paground munhu angatobviswa necoup iya inoitwa ndo nzira dzingatobvisa president pachigaro kana kuti mamwewo maways, kwete kuti mungangoti iko zvinezvi vanhu mane 2 years pabva kuelection makutanga kutorotomoka. I don't know kuti chii chinenge chiitika, but ndaona kuti vakatojaira kuti vane vanhu vavo madzungairwa madzakwatsakwa handizivi kuti tingamati machii, vekuti vanovaudza nyaya dzekunyeba idzodzo vachivadzungaidza kuti vazovhiringidzika. Inini manje ndabva ndatarisa ndikati what's going on kuZambia. Hichilema uri kuti wo kudii madesk ako kune nyaya dzinenge dzichiitika. Hichilema ungangonongedzerweka. Now Hichilema aripo yaari kuatakirwa inyaya yekuMozambique yaadairira mumeeting yavo inonzi SADC Troika yavanga vachiita organ on politics. Ndo paabuda iye Hichilema akutaura kuti zvoni Mozambique's post-election insecurity is affecting regional trade and stability. As outgoing chair, we attended a SADC Troika virtual summit to address the situation. We support interventions for peace and are committed to SADC's objectives for a peaceful and prosperous region. Hichilema akutobuda akutotaura kuti zvoni situation iriko haina kumira mushe kuMozambique, zvinofanira kuti tigadzirise kuti paitwe pange pane peace. Why vari kumuataka now? Vari kumuataka because SADC chairman wenyu mimi anototanga ndiye akatoisa fuel kana kuti akatowedzera pachitobvira moto ndobva atowedzera parafini kuti zviwedzere kubvira, because situation yekuMozambique ingasana kumira mushe ndobva abuda achitovakorokotedza before zvaannounce kunzi ningi ndiye achawina kana chinchi. Saka izvozvo manje zviri kuita kuti vanhu vakwire BP. Ndo zvendiri kuona manje these guys vanokurumidza kutacha vakukwira BP watakuti kwemimi wenyu ndi muri kumuti ndi leader ende zuro ndi zuro maibuda muchiti ngawedzere rimwe gore atonge futi kuSADC ikoko. Ari kutadza kunyazoita zvinhu zvinobatika. Ava vamukomana vangopinda 2 minutes vagara pasi kuti aiwa ngatingoti ngakuve nepeace kuMozambique kana ichichi kunetsa. Bozi vanhu vari kufa, people are dying ngameno ngeishwa. Zvinhu zvakadaro hazvisi zvinhu zvinovaraidza, but venyu vanenge vangonyarara as if hapana chiri kuitika. Izvozvo manje ndo zvinhu zviri kuvabohwa vavatanga kubudisa vakomana mafoot soldiers vakutanga kuataka Hichilema. Akazohostana ningirini kuti vabvise Mnangagwa. Chese chiri kutaurwa neHichilema chechinonzi ari kuda kuti zvanzi vazobvisa Mnangagwa. Vanhu veZANU-PF hamene kuti anyway, ngatisanganei mucomment section mangu mubvundudzo mukiona senyaya. But ndine audio ndoda kusira muchinzwa mundudzo zvamuri kufunga, but kana muchinge mailika mozondiudza. Muri seko maZimbabweans mose mativi mana enyika kwamuri ukoko nefararira ramuri kunze kwenyika dzakasiyana siyana. Mazimba ndofunga hatisi happy, asi sava happy kwedu hatizviburitsi nokuti tinotya. Takagara tangopiwa fee naRobert Mugabe. Uyu zvaakuuya futi akutipisa fee. Ndandichida kukomenda papicture randaona apapo Mnangagwa ari mukofini. Facebook haisi yekuZimbabwe ende democracy racho rinotaurwa nderipi muZimbabwe. Vanhu vachirwira picture about politics dzese dziri muZimbabwe ndedzemahungu. So far tasara nemunhu wana akadai so.
hopi yedu izvo yatasarwa naye ndichamisa. Ende kana varume vemuzimbabwe tikasangwara nerejimu iripo iyi yaMnangagwa, varume muzimbabwe vanhu vachasafa, kusafa chaiko chaiko. Kwatiri kuno tiri kusafa, kuzimbabwe kwacho zvetiri kusafa. Saka kwatichazofarira ndekupi? Varume ngatibatanei tibvise hurumende yeudzvanyiriri, hurumende yeudzvanyiriri. Kana pasina izvozvozvo tichakaura chaizvo chaizvo. Kuhondo kwavanogara vachichichidzira uko, takaenda kuhondo, takaenda kuhondo. Kana vakaenda kuhondo vaitondorwira zvefamily yavo, kwete zvekurwira Zimbabwe. Zvasiyanei nevanhu vasina kurwa hondo, nevanhu vanga vasina kutorwa hondo pasina pamwe vanhu takatogarika kudai so. Hapana, tarisai nyika dzese dzakaona maindependence kubva kwokutanga kuma16 vachiri varombosa vokupedzisira nedzati hondo yacho. Kana imi vanhu vatema muri kubhiudha nyika vachinzi nyika inovakwa nevene vanhu, inovakwa seko? Pano pamaimbogona kuivaka kubva kwese from 1980 until nhasi, ngaivakwe nevene vayo sei? Varume ngatibatanei tibvise hurumende. Tikaita zvinhu zvokutamba chaiko tichapedzisira takuuya tichitorerwa wakadzi vedu mudzimba vachindorepewa vachidzoswa nehurumende.